Vadiwa tariri rwendo runohandei kuChinhoyi tinobata basa redu tiri ikoko. Vari kuzoshanda nesinge kusvika musi wa 29 November nenguva dza 10 o'clock kuti tifambise basa nenguva. Tinenge tichibata basa redu tiri paCivic Center yemuChinhoyi muCooks Hall ndo matei tichishanda tiri. Izvi zvinoka zvezvimwe zvirongwa zvatiri kuita. Tasvika panguva iye yatinofamba takawanda nguva yezororo. Tingapedze seiko matambudziko, madzudzo netsaona dziri mukati menzira yedu. Yechipiri, nhai, todzosera seiko chimiro chekisimusi. Vakawanda vanosungwa, vanodarika mutemo, vanoita zvisiririzvo pazuva irori. Christmas inomborevei kwamuri? Toidzosa sei sechimiro chayo? Yekupedzisira, tsvakiridzo iri kurakidza kuti mumusha wamo vanhu vari kuramba vachingonetsana. Kuyo nyaya yekuti vana vanenge varoorana vanoramba vachigara nevabereki iri kuita sei? Iri kukufadza here? Iri kukanganisa muri here? Haina matambudziko here nedzimwewo dzakati kuti? Zvese izvo zvinongogona kukurukurika kana tiri kuMai Chisamba show. Zvikuru sei kuChinhoyi.